kulendi yamakateerera kudai so ndiyo Kulen TV yacho patinokupai nhau ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi hanoda kunyanya kutambisa nguva because a lot is going on. Toda kuti tingotanga tangoratidzana pane nyaya iri kupisa kuparliament ikokoko. Handisi kuziva kuti kurumboitika chii chaakumboitika muZANU-PF. Regedzai timbokuratidzai nyaya, handisati ndanyanya kutambisa nguva. Mini Technopark is going to be housed at the Harare Post Office in town, for us to be able to have more people get access to our... Right, chandakaona, ndakadzidza, ndakaongorora ndechekuti mamwe ma-ministers ndanagudza mudungwe chaicho. Handisi kuziva kuti chine chaita kuti vapinde pama-positions aya kuti vazonzi ma-minister chii, ende vanenge vane background yezvinhu zvavanenge vachida kunzi vaite minister pazviri here kana kuti zvinonyatsofamba sei. Handisi kuziva kozi nini chandinonyatsoziva pana Tatenda Mavetera inyaya yekuti minister wake zvaaita kuacta kuti Studio 263. Handizoziva hangu kana nezvimwe zvinhu zvaakazoitawo zvekuti tingati senyika angatrustwa nethat position, but regedza tione zvaari kuudzwa naJacob Mudenda. Mudenda is on fire. You want to start a little ICT park. Why? Google is prepared to fund you, to fund the government on a centralized hub. And we discussed that this centralized hub will not be for Zimbabwe government only. The brain, the asset of the brain. We have the brain. I think zvinhu zvikuitika apa I think she was not familiar nekusangana nevanhu vakaita sana Mudenda, because Mudenda type yemabhanditi chaiyo kuti vakapinda nepakaoma chaipo. Mamwe ma-questions nemamwe ma-advices avari kumupa vakuitaka kumunyadzisa, kumudzidzisa pakazara vanhu. Honestly speaking, ana Mavetera chinhu chatinonyatsovaziva nacho kungotambisa magaro vari kumanhigiringi vanotamba kongonya vachiita zvavanenge vachiita, but izvi zve-ICT zvekutaura kuti yonzi toda kuvaka kapaki kadiki, pari kudiwa zvinhu zvokuti nyika iende kumberi. Kapaki kadiki kachabenefita vanhu vangani? Uda kubenefita kuti kungobenefita tuvanhu tushoma turi kusaidhi kunana mabvuku ikokoko. Pari kudiwa chinhu chekuti panobenefita Zimbabwe, chobenefita Africa, yotouya chitotoza kuZimbabwe kune chakati chakaiswa. Handikuzvona ndo some of the ideas anenge aripo, but Mavetera wacho ende ivo vanhu vacho veZANU-PF, I don't know, because zvimwe zvinhu zvacho nyenge tanga inenge tori set up yekuti uyu ndichamubata one day ndakumunyadzisa ende panofanira kupinda ningi papa, because normally and most of the times vanhu ava vane kamwe kamutsvagiro kavanoita basa kune mabosses avo, kamutsvagire kavanoita ma-connections kuna vakuru wavo. Vanoziva kuti okay, Mudenda ukandiatakira ningi uyu, ukaramba ukamudzvanya ukamupinda chaizvo akaonekwa kuti idhandahedha hapana zvinozikanwa, ndapinda. Because pane vanhu vanenge vari paposition inenge iri panext, aziva kuti okay, plan A neplan B pazvinenge zvichidiscusswa toisa minister ani between ningi and ningi paposition E panenge pane 2 or 3 anozopasiswa, anopasiswawo nezvinhu zvaanenge apasiswa nazvo, but plan B yagara always inenge iripo. Saka ndo zvandiri kuona zviri kuitika, kutaimirana, kunyangwirana chaiko. Imimi munotaura kuti munoenda munotanga unorwisana kuparliament ko kumbotanga magara nemunhu pasi musati mamuisa paposition yewo minister yacho, zvakaipei? But kuda kungotsvaga kuti vana veZimbabwe vanotaurisa, vana veZimbabwe vanenge vachingokomenta zvavanoda, vana veZimbabwe vanenge vachingoningirikina. Honestly speaking, takazvitaura tikati uyu this Mavetera uyu chaanoziva chaicho hatichioni. But I don't know, maybe you guys thought kuti ane zvinhu zvaanogona kunge achiziva. Inhasi ndakamboona chinozikanwa nemunhu akaita saMavetera, ndakamutarisa inini. Asi tonyanya kupedza nguva because pane zvinhu zvakawanda zviri kutaurika, pane zvinhu zvakawanda zviri kutoitika. But let me do this. Kana uchingori muSouth Africa uda kuregisterwa company, ovavhurwa FNB business account usina work permit kana kuti start permit, pane company inonzi Education Research, iyo ndakuisirai namba dzayo apa screen apa. Vanokubatsirai, vanopedza masports. Chaunongoda kungoita chete iwewe ndoziva kuti hauna work permit but passport unayo, younopinda nayo uchitenga madays, younoita nayo madhiri akasiyana-siyana, yawakadhindisa pabhodha iyoyo. Conduct Mukoma Owen vakuregistere company chaiyo iri proper. Handisi kuzviona vobva vakuvhurira FNB business account, zvinhu zvako zvatoo straight zvaakutoendeka. Saka garai mavabata, namba ndakusiyirai pascreen, chibai mateerera zvekutaurwa panapa mundiudzawo kuti murikuonawo sei nyaya apa. Ukuti vachivenga vada kumboita nezvei, vari kungonzi vachivenga vipi, vachivenga kuti tisvike patiri apa.
vakange varimo musystem. Nhasi uno varimo musystem 40 something years. Ndanzwa vachinogirei chokwadi vachitaura kuti chaizvo zvamuda kuti vachivenga vati ofe chii. iZANU PF iyoyo imwe cheteyo iri kungonzi tivhotere ichitungamirira. Ichatitungamirira kusvika madhongo akuma here? Because zvazviriko zvinoizva nepatave varume ngavanyara. Varume kana ivo vana Kerina Mujati, vana ani nani vari kungotaura kuti vachivenga vakomana ngatinyaranei. Tiri kuti vachivenga vaitei at this moment. And for sure vageza vakabuda pachena hatina kumbovaona isu vachivenga vachimbotaura anything. Chamisa akanyarara, yes, hatingati akanyarara, zvinhu zviri kuitika kubackground uko hatingazivi. But at the same time ndiye president wedu watinoziva kuti Chamisa akahwina 2 times achidzvinyirirwa. But ndiri kuti shuwa vanhu vese vari kuti gudo. Tiri kuti iko zvinezvi mwana uyo nyoka yemabhunu is seated panzvimbo isiri yake, ndopaakagara mhuri yake iriko kumusha wherever they are. But inini ndiri kuti ndizvowo here zvatinofanira kuita sevana veZimbabwe, tiri kuramba isusu tongotaura kuti zita iroro zvanyanyodii, anei, chii chaada kumbotiitira apa paya akanotibvisira Mugabe. Tikati zvaita ina handina kumbofara zvangu, handina kumbopururudza baini sekupururudza kwaita vamwe vakapinda mumastreet vakaita zvese zvavakaita. But all I'm trying to say is vanhu vaMwari ngatiitei sevanhu vari kuziva zvavari kuita. Hatingarambe tichitaura kuti VP kubva 1980 VP was there, nanhasi aripo VP akaenda hake ari kuchikoro. But imi hamunetiwo here nekuramba muchitonga? Hamuneti here? Chii chakadaro icho chekuti vanhu vanoramba vachiti ye in ye out, muri kungoda chete kuti mungokudzwa ndimi ko isu tozofara nguwai? I was listening to this Namibian president achitaura kuti imi gone are the days dzekuti tiri kuramba tichingoitiswa takangotarisa so. Gone are the days. It's true and it's true. Tanyanya kubva 1980 tichingoitiswa takangonyarara. Vana veZimbabwe ndiri kufunga kuti pamwe pacho tinozozvinyanyawo isu. Tarisai mone Tanzania zvainga ichita vanhu, hatizodi hedu kuputsa zvinhu asi tiri kuti kusvika rini takanyarara. Ava vanhu vakungoti VP vachivenga havasina kana anything to offer to us. Dai vachivenga vanga vaenda zveshuwa kuzvekutaurwa, vanga vatogara pasi vatoita dialogue yavo vogara pasi navachamisa kuti vachivenga vachamisa kuti tibvise munhu zviripo izva, uyai tibatane. Asi iwewe unozouya uchidai kwete kuti vachivenga vachiita president for what? What are we going to gain from him? What is it? Vanhu vaMwari ngatiitei sevanhu vari kuziva zvavari kuita. 100 years, century tichingoitiswa kudai, tinotosvika mucentury ka vanhu ZANU ichingonzi ZANU. Ezvino manje zvayakuzoshatira vana Mnangagwa ndo vakutonga nevana vamaminista vese ivavo ndo vakuzopinda imomo wozotonga wozodii. No. Kulend vanonzwa ngavanzwe, ngatishandurei maitiro edu. Izvi zvikaizvi hazvina kwatinombosvika nazvo. Inini ndikatonzwa munhu anotaura nezvaVP ndinorwadziwa, because VP akarara neZAMU mukanwa akanotora munhu mbavha yakanga mhanya uko akauya akaigadzika. Nhasi una kutadza kumubvisa uda kuti isusu tichimusupport. We are not going to support him, I'm sorry. I'm not going to support him and I won't support him. Nanhasi ndiri kutorwadziwa kuti vanhu vanoti VP chii ichocho chamuri kutaura imi, ada kumboitei?
kuti imimi kana vp yapindamo imimi squad yese muri kuti vp mumbopinda futi mumbodya isusu tese takangotarisa kudai no isi hatisi kuda zvekuti tilute kana kuti tidye tiri kungoda upenyu huri munomo munyika medu upenyu huri munomo hwekuti you walk in a shop you get what you want nemari iri muhomwe mwako kwete kumbotanga wambonochinja wozodzoka uchidai kungonopinda mushopu wotenga zvinhu zvauri kuda wodzokera kumba kwako wobva kubasa kwako une mari yako inotaura mari yeZimbabwe kwete zvatiri kuitirwa zvokuti zvinezvi mwari kupuwa US mwari kupuwa zigi mwari kupuwa come on man vanhu vamwari ngatishandukei thank you.